Welcome to another second segment. Right. Ndandiri pamusoro pevevanhu vari kusacrifice their souls to devil through animal. Votogara neanimal yanogara nayo pamba. Edha nenge achivata nayo. Edha ndine chimba maprophecies. Aino kuti vadikani. Ndaimbenge ndinega kushungurudzika nazvo. Kuti why vanhu vasinganzwi kuti this is a true message or izvi zvakashata. But I realize kuti chiri even mweya yavo yakavaudza sei. Even vakaudzwa namwari even my dreams kana chii. They don't listen because my interpreters, they are interpreting the word of God or they are also interpreting my dreams. Zvisirizvo. It's totally zvokuti unonzwa a dream ichiinterpreta noti mwari batsireva. Mwari help these people. So I realize kuti these churches, not even my churches, van as individual. Because I might be like someone who's attacking the churches. But no, I'm trying kuti ndikuone sei zvinhu what is real. Because what is important on this earth, haisi nyaya yekungana takawanda. Haisi nyaya yekuti tazowandisa saka it means totally we are going to heaven. No, inyaya yekuti as individual, where are you going? Where are you coming from? What's your deed? Mozati mabasa edu anotirevera mangwana. Mabasa edu anotisungira mangwana. So nokudaro ndakaona kuti evenly if the message iriko it's all about man or even the message iriko it's all about earthly things not heavenly things. People still have those messages. I realize kuti nyama yavo iri kuapa ma limitations. And I just pray to God every day kuti they should open up their eyes. I didn't say kuti you should change church, you come to me, no. But you should open your eyes. Even your leaders should also open their eyes, should also forgive you. I know kuti these leaders, they are leading you astray. Vari kukunyepere, vari kukurasisa. I'm not go against anyone, but I'm just speaking the truth as it is. Makawana nguva vadikani yekuti materera. Maenda mberi neshoko. Mapa nguva yenyu kuna Musiki. Anokuudza zvakawanda about what I'm saying. I'm not going to be there to speak much about you or about your leaders. But I just wish you the one who sent me, the one who is still alive. Avhure maziso enyu. Muone zvandikutaura nezvazvo. Nguva yenyu isati yapfuura pano panyika. Anoti vazhinji vari kufa. Vazhinji, if they came across this message, they just skip it. I know that. But I know one day you regret kuti, why do I skip this message? I think I need another at least 30 minutes kuti ndiende ndinoteerera this word. So, regain in the mirror, Vadikan. Jite njiku explain zvakawanda munzwisise nezvazvo. Because if I did not tell you, I don't think it, many leaders will come and sit down with you and tell you, okay, Vadikan, zvinhu zvakadai zvakadai so. No, unoza kuti, and I realize that if you go to church, you might be concentrated on a specific time. Because sometimes you might be given an hour or 1 hour or 2 hours. So you might not have that time. Please, zvinhu zvinodai zvinodai. And I think on revealing truth, that pagore we should meet 4 times. One of the times that you know meter, it should be like more of discussing, sitting down with you, telling 1, 2, 3, kuti zvinodai, zvinodai, zvinodai. Come there with all your questions and I'll sit down with you. I'll answer all your questions face to face. If you need some prayers, this is Zomba Man. I'll spend some time teaching you how to do it, helping you. So that munobuda matambudziko menyu. Zvinenge zvakatikoshera pama organizers edu kuti moorganize this event kuti inge iripo. Everyone should attend this event so that we can help each other. Tinoda zvinhu zvekuti zvinotiendesa kudenga, zvitivake, tikure patiri. So that when you are telling someone else, you should also be confident kuti that. No, what I'm telling this person is true. And God verified it. And this message came to us. Kuti ibenefite isusu sevanhu.
kuti takanzwa message totanga kututya kuti kachitakudza mumunhu. Am I confident of what I'm saying? Is this true or not? Vadikani, you should be very happy about yourself kuti you are living on this generation andiri kuudzai this message as it is. I know kuti vazhinji vagona ndipupura chee maleaders achona, they don't have that time. And if they have that time, sometimes they don't know how to do it. Because sometimes they just go kuma colleges, kuma universities, vanoita ma degrees. But these degrees are earthly degrees. Vanoita theology, yes, vanenge vanayo. But kuti vazotaura pa theology apaudzwa munhu kuti munhu akafanira kuvangodza kuti vamwe vanoti vakangofa vanoenda into Hades. Now in Hades, still some people they still believe kuti munhu akangofa zvatongoro anoenda kuHades. Handa kushiwa Hades. Zvotogara zvakadaro. Havana teaching ye spiritual. Saka zvinenge zvakatikoshera kuti tizive zvinhu izvi zvese as it is. Even the leaders to learn 1, 2, 3. Vamwe vatobvunza zvipoko zvinobvi. They cannot explain that. Why? Because akavadzidzisa vacho haatoziviwo. That's why Mwari aiti machechi arita sekuti awanda. But Mwari anomavhalo kuti anogona kuti 1, 2, 3. Dzamunenge chiri dziri 7 dzechinzi 2. Why zvichidaro? Because ari kuticha a leader. If I'm being taught by someone else, it means I'm under him. So even if I teach you and go and make your own church and form your own church, it means it's still revealing truth. Even if you name your church Omega, it is still being recorded as a revealing truth. And those are the issues. Why? Because I'm your teacher. Everything that you are impacting to someone else is coming from me directly. Saka, those are the issues. Go and teach these people. No matter what. Varamba this message or not. Zuva ravanotonga vanonzi wakadzidziswa na Revelator. Do you know that kuti mabasa amunoita regaimbonyatso kudzidzisa pane zvinhu. Mabasa amunonodzidzisa mumunhu kana achiverengwa anonzi ndeangu. Munozviziva here? Right. Kana ukaticha munhu, you cannot be above me. Regarding Boktare, Junus Vadikan, Vanajinja Aku Zezun Cesar Series. You cannot be above me, but if you learn well, you can be like me. Munoz Ziva. Right. Nukutara Kutchi. A student cannot be above his teacher. But Wakanyazu Ziza Shaganaka, you can be like me. Sakapamunenda Kuno Disavan Vesage. Memchins Murivana Vakaenda. Under the feet of Revelator. So nuns, iwewe, you deserve this. Because waka gamuchira munhu wangu, waka tisha on his behalf. Saka nukudaro, dokona kukwisa, kana utori like Revelator. So if I'm still doing the good works on this earth, and you are still spreading the word sometimes, you don't even care about it. Just spread the word as it is. She knows you are also like me. If I'm forgiven, you are also forgiven. Right. Kweta kaneka this assumption kekuti the leader is not from God. And they are taking that message directly as it is. And they are giving it to people. And they are under that leader. Kana leader, chipinda mchechi. All of you are kneeling down. So you are worshipping him. But again, you are also going to be cursed. That's why ndaiti paipai. When you are praying, teach the messages it is. But do not say kuti in the name of Revelator and so on and so on. No. If I go wrong, moze kuti vadikani, machechi mazhinji yese akatanga akavaka zvakanaka. Ma leaders mazhinji yese akatanga ari zvakanaka. But later on they changed. Why? Because imimi, you are the one who have that problem. You are the one who not. If a leader is sent kuti iwe uchabatsira vana vadiki mudata tobatsira vanhu vakuru. Saka munhu yanorwana kupisimba iro anenda kunoromba. Because ari kuwedzera zvinhu zvanga zvisimo mamwe. You are giving that person pressure to do the things which he is not sent. You are gossiping much about that leader. Muda kubvisa munhu iye munzira dzakatumwa naye. Kuti mese
munge munoparadza. Do you know kuti muscles mazhinji ari kuparadzwa because of the leader? Because they followed that person, yes, achitanga are in good books with the Lord. When that person changed, they are also taking their names there. So that means they are also changing themselves. Naivo futi vari kurasika. Naivo futi vari hamene kuti iri kuenda kupi. Generation after generation. Naye Mwari waRevelator, naMwari waRevelator, we should stop that. Kamuchinamata indasesa mumwe chete vadikani ndiJesu. Makaona ndakokuti ame indasesa ndakurasika. Sometimes it might be a slipper of a tongue or kutorasika. Mofanga kutondidzora. I'm not going to be your intercessor. I'm just a messenger. My messengers akawanda, but some of them, they became Satan's messengers. As I'm speaking right now, vakawanda. Then my owner, the way I didn't want to know, I'm sure you could choose the right decision. So, ndingotira kukuonesai zvinhu zviripo zvinokuendesai kudenga. Kana mogara nemhuri dzenyu, dzisai vanai zvinhu zvakanaka, unhu hwakanaka, unoyemurwa nevamwe, unoyemurwa even naMwari peche zvake. Muwane nguva yekumboenda nemhuri dzenyu kuchechi. Kana mabatikana, one of you should go to church. Zvinenge zvakanaka kuti anamatire mhuri yake, family yake. Munge muri vanhu vanosumuka. Nge muri vanhu vanoziva Mwari nguva nenguva. Mbamenyi mugare muna Jesu. Matambudziko mazhinji anopfuura. So rega ndiende mberi futi. Ndakasvika pamwe ndokuexplainerai. Zvakanzi, ndandasiya pa kuti their soul will not rest until they repay what they have done to these animals. Saka kushungurudzika kwese kwaita mhuka ichienda kunotsvagira mari. Zvikunzi kushanda kwese kwaita ikokoko. So yenye haisi kuzora kusvika yadzora zvese zvakashandwa nemhuka idzo. Saka mhosva haisi kupiwa kumhuka, iri kupiwa kune iwewe wacho wakaenda kunotsvaga mhuka iyo. Naiye wacho akakupa mhuka iyo itimizi nen'anga yacho. Ndosa muchiona kuti n'anga dzinotori nemugezero wadzinoita. Dzakatokupa chinhu dzinotogeza maoko kutoti aiwa izvezvi ndabuda mazviri. Bhosa hadzitokwanisiwo kugarawo nazvo. Kuti vanhu vane ushingi, mwoyo yavo ine huipi, vanozvitora zvese zvozvoita zvavo, vogara nazvo, votanga kuzvishandisa ivo. Saka mweya yenyu ichashanda, flesh yenyu ichashanda. Ndakataura panadzoka Jesu muchatungwa nemuviri yenyu. Kana pane anyone anokutaura richatungwa iri so, that person is a good example for false leader, false prophet. Kutongwa muchatungwa zvamuri. Muchavhomita chese chamakadya kana iri nyama yemunhu, muchavhomita munhu achadzoka kuita sezvo ari. Yenyu kana even yakamedzwa nemhuka kana even wakarwa nechinyi, ichadzoka kuita sezvo iri. Nokuti ane simba rose anenge auya pachigaro, amire makore, amirire kuona vese vatsvene, otora vake vatsvene voenda navo. Zvinhu zviri kuitika manje manje. Hansi kutaura uchidzai, but the end time is coming. In the hours at end. There are so many times in choose about this message about the end time. Tingati nokanga matinodi, but vadikani hakuna zvimwe zvaingagona kutaura zvinodarika this message kuti end time is coming. All these messages, all these visions dziri kuudzwa imimi kuti muzive, kuti muchinje the way you think, kuti muchinje magaro amunoita nawo. Mude Mwari, mude Jesu Kristu. I know kuti zvishuwa muva mwana, they are disappointed. I understand these things. They are disappointed. Why Revelator vari kugara kuona my visions? Why vachingoona cross? But ina I try to fast all these days and so on and so on. I understand those things. I understand your concern. It's a gift vadikani. Ndikudze zvisiri zvokuti chii. It's a gift. It nina handira kuenda kunotsvaga Jesus. Jesus Christ found me. And you are going to find Jesus Christ. Is it two different things? Pane zvakawanda zvingati ndingagona kutaura zvingakubhowai. Regai ive ndazvisiya. But kungotaura in simple ways. Ndezvekuti Mwari akasika vanhu vake. Vane ma special tasks. Sometimes vanhu
vanoenda kunotsvaga matasks kuti what is my purpose on this earth. Sometimes vamwe their purpose dzinongouya naiye Jesu peche zvakataura kuti no, this is my time, ndakakutuma 1, 2, 3 enda unonoita. Saka zvinongosiyana. You might also want to be like me, but you can never be like me. I might also want to be like you. Sometimes ndaitochiwa zvamaitoda kutoitawo mabusiness and so on, but ndakatozvitadza. Mumwe munhu anotochiva kutova nezvandiri but ari businessman, saanozvitadza. Saka chiripo chekutanga chekuti what's your purpose, and I'm so happy kuti ndibve ndangoekuluda these things, but ndichakunzira that vision. And ndakaudza this time vanhu vazhinji vakaneta nekufind their purpose. Vanhu vazhinji they fasted to find their purpose but they failed. So Mwari akandiudza kuti if you saw someone personally in person, if that person achiusha kuti anoda kuziva purpose yake, vaudze mapurposes avo vazive, because they might die vasingazive mapurposes avo. So God gave me that gift, ukuza everyone's purpose. Ndakakuona physically, and ndiri munhu anoudza kuti ndiudze purpose yangu pafoni? No, ndakanzi ndikudze physically, even if I know, because maamboona here chimwe chinhu vadikani, ndikandikudze chinhu ichi. Gono, I'm sure that this episode will talk more about spiritual things. Something as here. Pe munhu wakaona picture rake, unoita kuti watova paari. That's why inganga dzichikwanisa kuroya munhu nepicture. Unoita kuti munhu atomisikidzwa pamberi pako. Wakanzwa voice rake kana zita rake. Hazvina need a totem. Hakuna munhu wamwari anoti anoda totem kuti unoera chii. No, wakaona kudaro kuti totem ka pane zvakutoitika. It's either kuti kana munhu wamwari kuti ada totem, pane kakuroyiwa kwakaitwa kutoshandiswa totem iyoyo kuti agone kuretrieve. Bhozi vari pavanhu vanonzi vasunungura vasina kusunungura. So kazhinji munhu ada kuona kuti wakasungwa nemhando ipi, either yemiti, even nemuti uri mashure mangu unogona kutosunga munhu. Right. Saka kana vari mangu maprofits anogoda kuda kuziva kuti muti wakasunga ndiupi, kana uri muti unobviswa nemuti wakati, zviri kwafuti izvo zvivadikana. But vanhu havashoma vanoshandisa mhando iyo vari vanhu vamwari. Koita kwekuti munhu anomisikidzwa nezita, because zita mangaududzwa kumunhu chete nesinema yacho nekudenga zvatova the same thing. Picture rakangoya pamunhu izvi zvakatonakisa izvo. Samunei muri connected, once even the voice itself rinokonekta nemunhu, munhu anobva atoziva. Samuchina mwana achinzi wakangodaira musatanisti voice rako varoenda, zvinhu zvako zvazvoenda. Yes, vanotora vanhu through my voices, because it's a gift. There are some angels which are working also on that side, vangoshanda nemavoices evanhu chete. Samunhu wakangotaura chete, zvinhu zvese zvaenda. Mumwe munhu akangokuona chete, zvinhu zvese zvaenda. So kuziva munhu kunozikamwa nekuda kwegift iri maari, uye kuti munhu ubatsire vanhu zvinozikamwa negift iri mauri. Saka zivai zvinhu izvozvozvo, musave nekadhauti kana tinokuti nokufungidzira kuti ndizvi rekati kwete. That's why I explain these things. Ano kuti zvakawandisa, but I shall explain zvinokwanisawo flesh yangu kuti ndisvike pane that extent. Right. Ndirafu ndichienda mberi, ndakaenda futi kuvision, ndodzoka ndikuexplaina zvinhu zvakawanda kuti minge muchidzidza. Because sometimes you don't have the time yekuzoexplaina zvese izvi. Ndakuenda ndakunzitoita nemamwe mavisions. Zvakanzi pazasi pacho pabinandasaipo, all those money and where would they took using these animals will be destroyed, and every tear dropped because of these people will be added to their blood. So pane vanhu vane kuchema kwakawandisa kwavakaita nekuburikidza tutara pamusoro penyoka iri kuatachwa kumunhu. Munhu atachwa kunyoka zvekuti nyoka yakaurawa. Makamboona maevents wayo vadikani akawandisa, nyoka yakaurawa nemunhu anobva afa futi zvekare. Saka zvii zvichiitika ipapo, ndio zvandiri kutaurai zvachona izvi kuti munhu iye ari kunzi misodzi yese yakadonzwa nevanhu vachishungurudzika kuti tanetsi kana tisi kuroorwa, mbereko iri kuramba, mari dziri kungodhisapeya mumba. Pane vanhu vari kurwisana mudzimba vachiti mari yabiwa nani, but yatorwa nezvinhu izvi. Zvinotora even nemari iri mumunhu. Sanchona kuti munhu yachita kamari tozvine zviripo. Kana ari masatanist haatori mari muvanhu like this kashoma, anotora straight from the bank. There
tingangoti their companies ariko ku UK mostly ndiko akaunda ku UK neku USA anotoprinta mari dzekupa masatanist anoprinta mari dzekupa vanhu vanenge varomba nyoka yanzi yarutsa mari inoenda ikoko inenge yapiwa connection ikoko yekunotora mari so makatarisa mabills they are real makatenda kuda kutomachia kutoona akatoprintwa nezivo kana sora zivo or even a week before saka varipo vari kuprinta mari ikoko dzituya kuno dziriri zvakanzi these people will be added to their blood warning them so andikupei warning kuti kuchema kwakwese kuchaiswa pamusoro peropa renyu saka mhosva dzenzine dzakakura I saw these people suffering from blindness stroke heart attack BP sudden death as a punishment from the almighty vanhu ivava vaita zvinhu zvakadai so ndakaona zvirere zvanga zviripo zvakawandisa masudden death munhu anongomuka akafa kana ngonzwa kuti angonzwa musoro masikati atofa vamwe vabva vatonzi vaita mablood pressure vaita mabp vamwe vachinzi vaita mablindness ainoo kuti pane vanozati pane vamwe vanhu vakapofumadza hama dzavo kana vana vavo kana vabereki vavo rega ndikuudze zvinhu izvi munhu anonamata everyday mwari ndashungurudzika munhu ari kundiurai ngaapofumari munhu akadai ndakautaurati zvinhu izvi kana zvichiitwa zviitei muchiziva marepercussions azvo kana munhu asina mhosva zvinobackfire kwamuri right munhu ari kunamata everyday and then of a sudden anomuka mai ake vabofu haaisazviziva nguva yese kuti mai vake ndio vari kumuroya azvozviziva ipapo nenyaya yekuti mai vaita bofu sometimes akugona kusvikira pakufa mai aida kuvarapisa futi ari yakavanamata kuti vaite bofu bhozi ndivaiimuroya nguva yese so mwari kana akuunza punishment yake anongonza exactly kune munhu ari kuzviita mai havachataura kuti mwana wangu munamata wainamata nguva nenguva maigara muchirwisana nevabereki venyu nguva nenguva for example nehama dzenyu handidi munhu anamata panapa anenge achiita noise handidi munhu aenda kumasowe handidi kuenda munhu aenda kuchechi dzemweya kunobatsirwa why vachida kuti mudare vanhu vava vada kuti musaone musava nesimba rekuvarwisa makaenda kune mamwe machechis anongonzi achiro kada kumadoro imwai urimo muchechi mo muzive zvakanaka yes vanofara bhikause vanonyatsowana kukuitai sadaka saka zviri kwamuri kuda kuitwa sadaka kana kuda kuzvipombonokera kwane freedom kana kuzvisungirira zvese zviri kwamuri saka mwari ari kutaura kuti kudii mwari akatipa pagreatest commission Jesus Christ akatati endai munoprofita makaona chechi inotsimbira kuprofita kumumwe munhu you should have doubts chipo chiri mumunhu chekuprofita chipo chiri mumunhu mukurota a dreamer chai moza kuti munhu muroti munhu yeye akakosha kudarika munhu anoprofita saka varoti vazhinji the tend up kuti aivo ndoda kuona zvinhu mavisions ipapo but no munhu anotonzwa munhu achiti ndarota zvakati bhati akagara yes vanongoti munhu anopenga because tiri venyama hatisi kunzwisa zvinhu zviri spiritual if you know many things you understand it okay yes munhu ngatiudze kuti arote chii akagara munhu anokudza kuti arota ende zvitoriko zvosa muchiona kuti varoyi anoenda kunoroya akagara makagara naye papo saka magifts ese but muroyi chete ari kusevha magifts ake kunzvimbo isiriyo saka vadikani ngatizive zvinhu izvi tizive kuti mwari ariko tizive kuti ropa redu ripo pamusoro pemhuka dzati kushungudza pamusoro pevanhu vati kushungudza everyday vamwe vautaura everyday baba nhasi takurota zvakati munhu anotsamwa haadi kana kunzwa kuti muprofita auya pamba pake anotsamwa zvisingaiti why are we doing that inyaya yekuti vadikani munguva yedu yatikurama nowadays hatichadi zvinhu zviri spiritual we need earthly things takatonze nalandrod handidi magemens anouya nekwa panapa hatitowanika handidi munhu aenda kumasowe tinotosarudza kuti gaitisiye kutenda kumasowe kwacho nondiwane pekugara kusiya denga noda kugara kwepane pasi zvitori nani vadikani mwari anotaura kana chiri chigutswa chikutadzisa kufamba chigobore kana riri ziso ribvise kana pari pamba pari kunyengerera gara wapabva uende pamwe zvitori nani unamati wakasununguka chechi yaunonzwa kuti wakasununguka mwoyo mako yaunonzwa kuti mwari ari kutaura newe wakasununguka kutoti magifts ako aopresa kana mune magifts ada kusunungurwa I'm free to do that. Gasunungurwa.
mushande basa ramwari kana makasunungurwa mo, you go back to every churches dzamunenge muri munoprofita vanhu mubatsira vanhu nekuti test we are serving the true living Jesus Christ kuti tisunge zvipo zvenyu hazvina kunaka hazvitorina kana zvamuchose chii chaunogena pamusoro pekusunga zvipo zvevanhu chii chaunogena pamusoro pekuita jealous nelife yemunhu you gain nothing saka vadikani zvinhu zvese zvati kupractisa every day ziva kuti pane ari kutiona but paanotumira meseji yake chete nouya kumunhu watisingazivi sometimes kumunhu akashoreka sometimes kumunhu watakatovenga zvese zviri kuitika izvozvo saka ngatizivei vadikani zviri kuitika munguva yatiri nhasi ngatizivei zviri kutishungurudza ngatizivei kwatinozviendesa ngatizivei munhu wokutaura naye kune madreamers ndinokupai this warning pane dambudziko hombe riripo kumadreamers kwete kune vaya vanopiwa mapictures vanopiwa mapictures mune renyu futi dambudziko kune madreamers pamune explaina madreams enyu kuvanhu zivai vanhu vamuri kuexplainera bhozi mune dambudziko vanhu vazhinji vanochida chipo ichocho zvakanyanyisa kudarika even chipo chekuprofita kuvanhu vanoprofita mune renyu dambudziko musaprofite pane mari profitai panoporesa vanhu wakaona kuprofita kuti mari iri pakati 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 uchida kuti ubhenefite nayo ziva kuti mwari akubva pauri uchasara wakuprofita neexperience not neword from god right kune vanoona mavisions ari muform of mapictures kwoti mavideos because vari panoona mavideos vakanaka ivo they are straightforward kune vanoona mapictures vazhinji ndozati vanokushora achiti hamuoni ndinozviziva but muchitoona zvishuwa because you are failing to interpreting these pictures it's another problem so I urge you kuti munamatoti mwari akupe knowledge yokuinterpreta these pictures right kune vanonzwa mazwi musawedzere mazwi amunenge manzwa taura exactly as it is vanonzwa mavoices right kune vanoona mavara vari panoona mavara notaona mabhi akanyorwa nesoone soone yes zvitoriko futi izvozvo mamwe munagona kutati a vanhu avakadhakwa profita ndara taona mabhi akanyorwa zvakati akazodzimwa zvakati vari kugona ava panoda vanhu vane knowledge iri sharp akanyese kuti just like me because ini if I get a vision even richida 16 pages I can write it as it is saka panoda vanhu vane sharp memory yekuziva kuti aona chinyi uye zvinoindapuretwa sei mabhi wayo ainoo kuti handisati ndapiwa permission yekukupai mualphabetic orders yekuti anenge achirevei from a to z kutikuti zvinoreve handisati ndapiwa that permission but once I give you that permission you understand kuti zvinhu zvinoda knowledge zvinoda kusimba pasa ramwari harina kunaka harina kuchipa vadikani its easy kumunhu anenge achinzwa profesi akagara achijaja munhu kuti ithink this person akadai but kana ndikutaure zvinhu zvinoshandirwa it takes a lot of time kuti usvike panokori ipapo even paya pano vanhu vanoona mavara vanyatsoona zvishuwa kuti maona vara ndizvere kana ari b let it be a b kana ari d ngave d and pamainterpreta ndozvati vazhinji vanogona kurasika pamainterpreta bcause zvinoda knowledge sometimes wakaudza interpretation yacho ka1 and hakusina mumwe munhu auchaona futi anoexplaina kana munaye munhu akaexplaina those letters from a to z ndipei munhu iye bcause aino kuti gurupu remaprofita iwayo anoindapureta mamavara iwayo achidzimwaka pakaoma pakaoma zvishuwa pane kakunetseka karipo ipapapa panoda kushinga saka by god is grace vadikani nemaprofita ese ariko anoona mabhi ndichakupai mavara iwayo muzomanzwisa kana mwari alawa kuti ndizokupai nokupai you understand them you interpret your things and you must master everything in your head haino kuti zvive zvakati omei kuti mavara anouya kubva dzimwe yes iweye yenyu kuti hamukwanisi kunzwa
but mukwanisa kuona zvinenge zviri written chete. Hamukwanisi kuona ngirozi yeziti zvikashoma, but zvamutori nazvo izvozvozvo zvakatokwana kuti kuendesai kudenga. Saka ndozvo kuti vazhinji vakauya kwamuri vakanamatira kwamuri. Vanhu vazhinji vakatongerwa mhosva dzekunzi vari kumhura mweya bhozi vashora imimi. Zvakawandisa zviri kuitika pano panyika. Nemi webegin to doubt yourself, pandaona wandau dzavani munhu. Saka azotadza papi? Nyazofira papi? Ndozvo kuti zvinorwadza. Zvine kakubata kazvinoita. Zvine kakukuhumilita kazvinoita so. But again, kuzevadika. Do not worry about that. God knows it kuti. Vana vangu vari kutadza kubata apa. But akakupai zvese kare already. Saka iwe you are failing to use your gift. But you will send someone else who can also help you. Sezvandakaita. Now I have everything. Camera iripo. It's not even my effort. It's someone's effort. I just think that. Munhu iye. Vanhu vese vari kubenefita from this channel through watching these videos. It's because of that person. So, I just thank God. Pandinotenda even kumasvondo akasiyana siyana. Chitenda kuHarare. Someone else is putting that effort yekuti ndifambe. I thank them. Ndivatenda zvisingaiti. Even patitori nhasi, a lot of people sacrifice a lot of things. Wakaona waita chinhu. Vadikani. Chite nemoyo wese. Mwari anokutenda. Wakaona waita chinhu wakuchitaura futi yaindobheke zvafanira kuti hapana chawaita. Kana makaitira maleaders yenyu makazovanyanya kuti ndakazova pachakati havana kuzoshandisa zvandaida, do it again, hapana chamakaita. Saka vadikani, zvinhu zvese zvatiri kuita nowadays, ngatikudzei musiki pamberi, timuremekedze, tizive kuti nguva yake iripo ende nguva yako inokwana. Ita zvakanzi naMwari kuti svika pane that extent. Denga nderedu vadikani. If we listen to this message, takaisa muimedu, takagara nayo, denga nderedu. Aino kuti this vision asati apera. Ndicharamba ichienderana naye mberi. Ndichada maepisodes akawanda. Chero zvangu ndisina kuchinja t-shirts. T-shirt handinayo. But ndichada these visions dzakati wande kutati muziye sandomaisa ari maepisodes. Then you learn zvakati wande. So, I just also sanda pedza pao. I just think pane vanhu vese vanouya kurevealing truth. They realize kuti when they came to church, vanoona chikafu chiripo. Vamwe vanhu vari kuisa effort yekubudisa mari kutenga either nyama inenge iripo, magetsi ariyo atiri kushandisa ipapo, pamba patiri kushandisa ipapo, although tisati tawana land. And I'm sure kuti one day we shall find my way wishers anotitsvagira land, anotitengera land. Tiwana land yatinge chiti apa tichienda takasununguka. And I also thank those people vanoisa time yavo mukutsvaga chikafu. Vese vanouya kuchechi vazhinji vanoziva kuti hatimboti uyai nemari dzekuti muzodyawo chechi. Chero takatama 3 days chikafu chinenge chiripo. Is an effort iri kuiswa nevamwana. Nomita kuti makawanda sei. Effort yese iri kuiswa nevanhu yekuti muwane chikafu munge muchinzwa shoko makasununguka. Breakfast iripo, lunch iripo, supper iripo. Chenyu kugara chete muchinzwa shoko. So ndinongovatenda vanhu ivavo. Mwari ngavarimembe panovatora. Kuti havaisewo arangare mabasa ese avakaita kuti asimudzire so. Nevose vanosapota vanhu vakanzwa kuti nemaconferences. Please vanoda kuti supporta nefinancially. Bata mai mujikeni. Vanokwanisa kuti ndivani voganisa zvinhu zvese izvozvo. And she is putting a lot of effort. Nango include their name was the overseer of financial. Saka makabata ivavo vanokwanisa kuti vaorganize zvinhu zvese vakasinunguka vakarerukutsirwawo futi. Tinongokutenda vadikani. Rega ndine mune another episode. Episode 3. Tichiendera mberi pamusoro pezvinhu zviri kuitwa nevanhu. Zviri kunzi vari kubatana nemhuka. Zvira go against God. Thank you so much for this time. I worship you. I worship you.